Tinokudokesai mabuja atauya anonhau dzanyasi zuva rochimakumi mairi noina mwedzi uno waKubvumbi. Nyasi tiri kutanda kunyepai kuti kwai kuno masoko akabuditsiwawo kuti Chamisa ndiye mumwe wavanhu vari kuita ugweta vachimiririra vanhu vakanenedzewa kubira nyika kugold mafia. Kwai uno akareketawo Chamisa ndiye akamirira RBZ. Ipapa agoburika achireketa kuti mapwapwa ari kunyepewa nevanhu zviri kuba zvakadando. Idi tatoita kufara achireketa izvo nokuti zvanga zvichazonetsa kuti uri kumirira ndiwe vanhuwo mbavhadzo pokare wobva wati imbavha, zvino hazvanetsa. Nyasi mapurisa abuditsa masoko anohwadza kuti kwai kuno vanhu vairi wari vamwe vanhu vanotekaira naMhanduwe wakaita tsaona wakabva wapfira pabodzipo. Apa kuno vairi wavo wakaita kukuwadziwa zvakanyangaritsa. Kureketa kuno kwai kukwekwe ndiko wari kuchipatara wakakuwadziwawo. Pakaita kuoma. Heno kuti chii chakamboitika, asi wari kunzi wakaita kuenda kodhumira wegani parori ranga rakazvimirira rega. Nyika yoZimbabwe kwai yamirira manji kuti iite ndiyo inoita warendo wari kuuya kumusangano unochokuita noupfumi hwepadandemutande kumapopoma kuVictoria Falls, inonzi pachirungu Digital Economies Summit. Kwai vaMhanduwe vanenge vari ikweyo nevamwe vatungamiriri vedzimwe hurumende dzakatenderedza Zimbabwe. Regai tigoringa kuona kuti zvinenge zvimbotekaira sei. Tinenge chikunyepai kana paine zvaitika. Nyasi kumatare dzimhosva kuda kwaShebhasikiti kwai atakanwa mhosva yokubhinya yaanga ari kunenedzewa namutongi Judith Zuyu. Kwai mutongi Judith Zuyu areketa kuti aiwa wari kuchuchisa nyaya iyi watadza kuti wabuditse zviri pachena kuti Bhasikiti yu ndiye nyakupita zvaari kunenedzewazvo. Isu takatozviona hedu kuti ndo muitiro wacho. Catch and release inenge yakutoitika ipapapo. Ndosaka makabwa iye Bhasikiti akureketa maningi fani kuti ZANU-PF chino kundodai yobva ati ZANU-PF kundodai yobva ati Mhanduwe kundodai yobva ati pamberi naMhanduwe. Obva waziva kuti ane chaari kuwika. Rekai hedu tione kuti zvinotekaira sei pamberi pamo. Kwai murume wekuHarare anonzi James London aendesiwa pamberi podare dzimhosva nonyaya yokubira kambani inonzi Nyasa Air Charter. Kwai kuibira kwaagweita ndiko kuti zvaunga wanyorerana pasi aribe kuita kutendeseka kuti zviitike. Zvakaita kuti kambani ijiwe nokudusa mari inoita miriyoni ribodzi nochidimbu zvomari yekuAmerica $1.5 million. Zvakaita kuoma chaiko. Isu kwedu tinokunyepaiba kuti munonyora sei miriyoni ribodzi nozviuru 500 nekuti hatizozvigoni zvokuti ziro wobeka koma. Aiwa tinozvikona baisu. Kwai izvezvi vanhu vari muboka roupfumi rinoita zvokuchengetedza homwe dzevanhu kana nozvinhu kuti vanhu vakaisa mari shoma shoma iwo wozovabatsira kubhadhara kana paine zvinenge zvaitika, inonzi pachirungu insurance industry. Kwai izvezvizvi yatoita kuningisika kutoti pandosara vashoma shoma basi vari kuita zvokubhadharisa mari yomunyika iyi. Vanhu wese kubazi roupfumiri waakutoita zvokubhadharisa mari yokuAmerica maUS dollars. Rekai tione kuti zvinombotekaira sei. Ipapa mari dzese dziri kubisiwa nevanhu dziri kufanira dzamari yokuAmerica. Unobva watoona kuti paribe chizvino nekuti ipapa wari kumabasa wari kuita kuzhamba kuti wakandobatirwa mari iri mumari yomunyika inobva yaita kukwachamura chaiko zvokutoti kashoma kaanga apuwako kanobva kaita kuperera kese ikoko. Unobva waita kuzisaya kuti wakomana tiri kumboendepi. Rekai tione kuti vanozvikona chere izvi. Bhangi ronyika
ragoburitsa masoko tichireketa kuti tiri kuda futi kuunza kamwe kamari. Zvomunyika medu zvakaita kuoma wakomana. Kwai kamari kanenge kachinzi nochirungu digital gold tokens. Ipapa kwai makobiri opadande mutande anenge achiseenzesa mari yogoridhe inenge yakachengetiwa kubhangi ronyika. Unobva wazvisaya, munyika medu makaita kunyangariwa chaiko. Ipapa zvoreketa kuti kana wakakagona ukaunza ikaka, kunenge kwaane ikaka, kwobva kwati makoini ogoridhe aye, kapera ipapo kwakati mabhondi, kwapera ipapo kwapati RTGS, kwapera ipapo kwapati ecocash, papera ipapo papachiti US dollar. Kuita nyika ibodzi yekuti inoita mari nhanhatu dzese dzinoreketa zvakasiyana siyana padhora ribodzi rokuAmerica. Pakaita kuoma mabiya angu. Rekai tione kuti wari kuita sei wakuruwa. Asi izvi zvinenge zvichaita kudyiwa zvisati zvaita kutanga izvi. Kaitiri dziri kuitika pamutambo. Mutambo yebhora yakatambiwa noZuro, chikwata choDynamos Dimbare chakadyiwa nana mambo Bulawayo Chiefs. Chakadyiwa 3-2. Sheshamu noSimba bhora dzakaita kabodzi. Chikenini noKepekepe wakaita dododo idi paribe kana agwedza mumwe. Unotoita kuzvisaya kuti kohoko wakaita kuramwa kugwedzana kudaro. Unotoona kutoti wari kuita hawo zvokutamba. Wada kuti mitambo yemunyika medu iite kunge kuSouth Africa inoita vanhu vanogwedzana vanondotamba wachindotamba wodzingirira nobhora kugwedzana. Zvakaita kunyangara chaiko. Tiri kumutamboyo kwai Lloyd Mutasa pabodzi pona Bektemba Ndlovu wadzingiwa kurairidza kwanga wari kuita chikwata choGreen Fuel. Ndipo munotoona kuti paribe chisvinu chaiko. Ipapa kwai heno kunaka kuti achabenuka chere kana kuti achaita sei. Kana icho chikwata chacho kuti chichaita zvisvinu chere paribe ari kuziva. Lloyd Mutasa zvinaye idi. Rekai timboona zviri kuitika pasi rese. Kwai Ramaphosa izvezvi wakumirira zuva ramangwana kuti mutungamiri wenyika yoFinland asvike. Wagwete katombokanyai naye. Ari kuuya kuurendo hwezuva ribodzi zvache munyika yoSouth Africa. Wabiyedu zvavo tiri kuvatenda. Kaitigoringa kuti vanenge vachivaunzirawo magetsi chere kubva kunyika yoFinland kwawokoyo. Tiri kufara kuti danho mhosva muSouth Africa rapa mutongo wekuti anonzi Gerald Ackerman abatirwa nomhosva yokubhinya pabodzi nokuita zvokutekaedza zvinhu zvisiri zvowapwere wakashama wachiitisiwa kusikinyatukono. Toramba tichitenda izvozvo kuti abatirwa nomhosva iyi. Taakumirira kuti tione kuti mutongo wachapuwa unoenderana chere nomhosva yachei. Ticharamba takaringa tichizokunyepai kuti zvinenge zviri kumbotekaira sei. Kunzvimbo yoDurban kwai izvezvi kupera kwesondo rino kwaitika pakaita kunyangariwa. Umba yomukurukota agere hunde kukanzuru yoDurban kwai imba yache isiri yobasa yanga yaita kuvhiringidziwa chaiko nana mambara. Rekai tione kuti humambara hunopedziwa chere kana kuti zvinombotekaira sei. Chedu kuramba takandoringa tichindokunyepai zvinenge zviri kuitika. Kunyika yoKenya kwabatiwa kwai mutumbi kusvika 50 yowanhu wakapfa wakandopfutsiwa wakaita kuungana kuwanda. Ipapa unotozvisaya wari kufungidziwa kuti peno wanobva kune imwe inozviti kereke asi inoita kusikinyatukono. Kwai ipapa wanonyanya kusimbisa nyaya dzokuzvinyima zvokudya kuti kunamata kana kuti kutsanya. Unobva wasaya kuti chii chaizvo. Zvapa kuti William Ruto wagoreketa kuti wachatomboda kuteerana neiwo machechi anoita zvisina musoro kuti wakone kuyabisa munyika mavomo. Rekai tione kuti vanozvikona chere izvozvo. Hurumende yeEthiopia yagoreketayo kutoti iri kutomirira izvezvi kuti paite zvimwe zvinoitika kuti wapanduki wari kuihwisa Oromo Liberation Army wauye kuita akatombokanyai patafura.
rekai tione kuti zvinosvika ipi tiri kundoshwira nokunamatira kuti kuite kudipfama idi runyararo runodiwa idi zvakaita kuoma chaiko. Munyaya yegumisira kunyika yoSudan kwaiwa nemizinda yakakurai novano maridzo vari kutokona kubisa vanhu vavo kubva munzvimbo yoSudan nokuti pfuti dzochigwagwagwa dzichiri kundorira ipapa, unotoita kubatanidziwa chaiko nomabhomba nemabhambo zviri kutoita kuputika putika. Kuri bechisvinwidi apa zvokudya zvaakuita zvichiserera, munondozviziva kana kuri beya ari kutekaira kana kudini. Heno kuti zvichapera sei, ipapa pakaita kunyangariwa chaiko. Saka dzimwe nyika dzakatoita nyangwe nana South Africa vari kutorongawo kuti vabuditse vanhu vavo vari munyikadzo. Zvavo wabi yedu, dai kuri kwedu kabanga kupararira imomo paribe kana kucheukai kuti muriyo. Tiri ipapo zvedu mabuja, regai tigumire pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.